pane mashoko ataugwa aiwa nevana vema-war veterans vekozo vamuzi vanonzi Children of Zimbabwe War Veterans Association. Vanouya pahendo pavo vodismisa mashoko akataugwa naOwen Ncube vachiti ndiye akamatanga ekuti 2030 mnangagwa anenge achiri kutonga. Sana pina mashoko avataura muzara nhasi noti subscribe like utina on the bell icon. Ndotichipinda pahendo pake anonyora achiti stop your 2030 vachitonga slogan. All veterans issued a strong warning. The slogan was started by Minister Owen Ncube, but it lacks constitutional support, and ED himself distanced away from it, saying it came from the youths and doesn't know what they mean because he's living in 2028. Ndo mashoko anonyogwa panapa nevanhu vekozo vachiti aiwa slogan ya Owen Ncube kuti 2030 ED anenge achiri kutonga aiwa ngatiidismisei. Tinoona kuti aiwa ma-war veterans vari kuiramba vachiti aiwa slogan iyi haiko noda kwokuti haizi constitutional. Saka chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avo. Pene comment section mene mutudze mafungiro enyu. Saka no subscribe kulike channel tina on the bell icon.